Hi guys, welcome to Files TV. Murise kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Wicknell achitodya zvake sadza nematemba achidedzera kuti mungandidi apa ndine mota ine ye 1.2 million. Zvakaoma guys, vanhu vakawanda vataura kuti kundo kunonzo kuzviitisa apa vari kutibira mari timu yevarakashi mumunzwa munhu achitaura zvakadai sei. Zvakatenderwa newaishi mazaina mondo basuwa ka chikura muzuva rechishanu rakatsividzwa nababa ndarama kutopedza kaimundare zimota remita iri 1.2 million kwete 1 million chete 1.2 million iro rakalenda muzuva revaridzi. I'm sure guys you have heard from the horse's mouth. Wicknell nevamwe vake achitotaura achidedzera kuti ndikutodya zvangu matemba ndakarelaxa apa ndine mota ye 1.2 million yakapaka kuseri kwangu. Zvaita kuti vazukuru vambuya nehanda vatsamwe vasafara vachidedzera kuti imari dzedu dziri kudyiwa, imari dzedu dziri kubiwa. Asi vanhu vacho ukawanza vachitaura timu yevarakashi, timu yeZANU-PF vanoita sekunonzi imari dzavo dzavari kubisa mhomwe, isu tichiziva kuti vari kutibiridzira, vari kuba zvinhu zvedu, maminerals zvakawanda. Musakanga ndovana Wicknell vari ndivo vamwe vakabatwa panyaya yegold mafia. Mukavatarisa vanokwira ndege too much vachienda kuDubai, asi kana vakubisa mari vachipa vanhu veZANU-PF vanoita sezvinonzi ndivo vari kushanda zvisingaite vachikanganwa kuti mari dzavari kudzibira vanhu vemuZimbabwe. Thank you so much guys.